Chonzi muroka chibora ngoma. Chonzi munangagwa ibora ngoma. Zanupe ibora ngoma. Pazi nawo. Nono vasapota ngarwadziwe. Sora mchida kuti netsa indonzi comrade nyika ichanaka. Ndozita rangu. Ndonzi comrade nyika ichanaka. Ndinoda todzokera futi musango kechipiri. Tinoda munhu wakaita sanyoka yamabhunu. Tinoda munhu wakaita saNelson Chamisa. Tinoda munhu wakaita saFadzai Mahere. Tinoda munhu wakaita saGibson Salos. Tinoda munhu wakaita saAmos Chibaya. Vana Dhuterere vakazobuda pachena kuti hatina kupuwa mota naChivayo. Asi ndiye waivata nomukadzi everyday mumba. Woramba mukadzi nokuti waane mimba, wonoda nokuti waakuda kuita. Musawana vakadzi vakuru kuti kuvari maoversize kuita sebhutsu. Mukadzi hawanikwa akakura kuita seoversize haiti bhutsu. Bhutsu ndiyo inonzi yakabatwa zvigunwe. Wana chero iri mvana ine size newo. Kwete kuti wewe jaya rowana mvana, hombe kwauri. Ibhutsu. Mangwara munoisiya mvana iyoyi. Urwere bwenyu bwebhureni ibwo. Kulien TV. Atibatike zvechobu. Kulien TV. NemaZimbabwe wose isisu takatekeshera nenyika yose. Inini chinhu ndakangomirira kana ndirise ndongomirira munhu unoti dziri kubva kwakati futi nema rocket nema missiles ari kubva kwakati ndozvinhu zvogadzwa ndoda kunzwa. Ipapo nokasira kuvapo ipapo sunungura nyika yedu yeZimbabwe. Zvese zvokutaurirana kuZimbabwe hakuna shoko rokutaurirana. Pasi neZANU-PF. Kana unoifarira kana unofungidzira zvoifarira pasi nayo. Kudunzwa nyaya Mnangagwa wanani hatine nawo. Sezvo vantu vatiri kuda nechekuti nyika yedu inofanira kuva nefreedom. Isununguke kwete zvayakaita kusunungurwa isungirirwa. Ungati wasunungura wabva wasungirira. Honti kujairira vanhu iko. Zviganande nevarakashi pasi navo. Ende vanotojairira futi varakashi. Hapana musingagoni kuuraya. Ndozvinovana zikano munhu wese izvi. Hapana musingagoni kuuraya. Tozotogona kutouraya. Ende kona chimurenga chingamonetsi kumbosvika tibhondorana because maZimbabweans ari all over the world. Saka tingakwanisa kuti pangomuka zvombo tindosvika tohadhira. Totanga bhomba nemabhodha ese tichipinda mukati svika tagadzirisana. Tanoita nokuitwa zvinhu zvakasungata nedzimwe nyika izvi. Kusvika rini tichingonzwa kuti ZANU-PF. Chikoro taidzidza isi tichiti when I grow up I would like to be a president. Mpoko dzedzo dzaingova pana Mugabe achingova ipapo na Mnangagwa wada kufirapo. Tsege man, tsege. Tinoda leadership inotiudza kuti zvombo zvinowanikwepi chete. Zvose zvomunotaura zvimwe zvomunotaura hatine nazvo. Tinoda ngoziva kuti panososi inowanikwa zvombo ndepapi. Vatizive zvakanaka varakashi neZANU-PF chatiziva kuti maZimbabweans hadi zvisina basa panyika yavo. Sera tichingotaura tichingotambudzika munotomuka tingozungaira muBotswana tinochingozungaira muSouth Africa vanongozungaira. America vanenge vachingozungaira. Life inomuka yakangochinja zuva nezuva ka. Onzwa. Life inochinja seweather. Kusinyirwa life tisakasinyirwa life manje nemabora ngoma. Shamari. Life dzatawa nadzo makore atawana president anotozopinda kuZimbabwe tofana hora mari ngoZimbabwe rakashandiswa richibiwa nempoko dzedzimwe nyika chivaka dzimwe nyika chipedza simba chiri musango. Hatina kana benefit yetinayo sisi kana kuti pension yatinayo. President andopinda anofana kuzviziva izvo kuti kune vanhu vakanga vari kunze vachitambudzika pamusoro pemabora ngoma. Chonzi muroka chibora ngoma. Chonzi Mnangagwa ibora ngoma. ZANU-PF ibora ngoma. Pazi nawo. Nono vasapota ngarwadziwe. Sora mchida kuti netsa indonzi comrade nyika ichanaka. Ndozita rangu. Ndonzi comrade nyika ichanaka. Ndinoda todzokera futi musango kechipiri. Takata todzingwa vari chinzi tichivana vadoko mungakwanisi kusevhevha muhondo. Ndinoda kudzokera zvinezvi. Imboiridza zvokuiridza zvoite zvomanga zvamuri kutaura zvokuti wati gezezi right because akanyasvika pakuzvona ndosvika pakufa ndichingova wrong. Munhu anofanira kutendeuka pakupata kwake otendeuka kutongoramba uchingodzokorera chinhu chimwe uchingodzokera chimwe. Hamunyarere vana Mnangagwa
Vanakaza Mnangagwa unyari sterek. Naye akisiri yao akadzi vemapurezidendi ivavo zvezvaita Grace Mugabe kai kunge takamuka kungoonyoka so kakungoonerwa kamuka kungoda kuzvida so kamuka kuda kunge takafamily nyika yevanhu. Muzviregedze zvinhu izvezvi vana vatete kana mukanga marorwa nemabwidi mudzikano azviroti nyika iyi kana matakamobva matora kunge amen tatisi tiri kuda ziva kuti zvombo tinozviona papi zvinopinda nepaipi ripi chete tindogarira ipapo tovaka ndopeticharwurairana ipapo ikone zvona nyika yemabhunu vari kutambudzika ungabva kuZimbabwe kutresa munhu zina kana send nyoka yemabhunu nechichana tiri kuti zvipatara hazvina mishonga vana vabhadhare zvikoro zvamavhizi vanhu vari kufa nenzara muZimbabwe vana vana mabasa mirodhi ava makoronga marodhi imuri kuita saka nekudzingirira munhu zvinotibhadhara izvezvo kana daona kuti vanhu mukadaona mupokoka tarisaona chivhayo zvavanoita kuti nyika mari yedu unodhoneta vanhu vane mari dzavo chipatara kuna mishonga vanhu vari kutambudzika vanhu vakanzi pakwane dhona chari rinonzi rinopa vanhu $50 US unonzwa Mnangagwa achida kutanga neka government kako kuba vachichinja mari vachiita mabondi unozoona kuti dzidzi mbavha idzi mbavha uvaudze kuti ndinoda kuti vainzwe uvanzwise audio tinoda line pipeline yezvombo tindofurana ku tanoita nokupiswa dzimwe nyika isu tichiona maZimbabwe achitsva tichiona vanhu vachitambudzika vanhu vanofa varume vanosvika pakusungirira kuita suicide nhawe yokuti oshawa tosapota semhuri yake zvinofanira kuguma izvozvo nenyaya yekuti vanhu vanenge vachiti Chamisa unofanira kuti ataure Chamisa unotaura kuti kudi bozi dzimhondikati dzouraya kati saka isoda kuti nyaya yetongoripo tit for tat munovabvondora vana Kulendi mune muchivapinda kuningi kusocial media muchivaundura isu tichivaundura futi nemabuleti svika zvinhu zvaita right tina nguva yemahara isu tanoita nevanhu ava vakatosinyira live unofungidzira kuti ikonezve kana munhu une 40 years unopatata kampani ipi yekuti unosvika ukashanda ukapenjeniwa tonoserwa live nemabora ngoma tsamwisa mhani mana ini hangu chinhu chandinonyatsokuona ndechekuti vanhu vomuZimbabwe kushinga hatina tinongogwinyira pamuromo pongotaura tiri pamasocial media but isusu semaZimbabwean hatigoni kutova nedecision yetinogona kuwirirana semaZimbabweans kuti ngatiite chinhu chakati ninge hatimudi kana tichitendera kuti ngatife tipere pachinhu ichecho tichiramba chinhu ichecho hatizvikwanisi izvi tinongogona kuti abudikira achipa pfungwa dzake takutomutuka yeye abudikira achizama kutogadzirisa zvimwe zvinenge zvisingakwanisi kugadziriswa nevanhu takutobuda richipopotera yeye unombodire kupa musada kufarira kupa miono yenyu kumunhu unenge achizama chaari kuzama imuri kuona zvakaita nyika yedu but unoona munhu achitigeza wazodai vana nyoka yemabhunu vazodai Chamisa wazodai ko iwe uri kuitei iwewo nyika yako maassets ari kuinda iwe uri kuita chii mukagadzirisa ipapo maZimbabweans kuzva kuti munofanira kufira nyika yenyu mune mapedza